vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomananshi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo paplatform penyu kuti munge muchizondibatsirawo kutondipawo mazano nekuti ndasvika pakuneta nemurume wangu uyu. I am thinking of cheating on him. Saka ndisati ndachita on my husband, ndiri kukumbirawo kuti mundipewo maadvices. Nyaya yangu zvizere yakamira sekudai so: inini nemurume wangu tiri kurarama tiri muno munyika yevatorwa. Saka handizivi kuti environment here yatiri kugara mairi inokonzeresa kuti murume wangu ange achiita behavior iyi yaainayo, but at the same time ndinoti kana ndikatarisa kumashure kwatakabva kuZimu, kabehavior aka ainge ainako, just that kainge kakawanda, because pane pamwe paakambondituka akanditi iwewe uri dhodho remunhu chairo. That was a very long time ago. Tichatanga kugara tose ndo paakandiudza mashoko iwayo akandidzimba mwoyo. Takazoti tava kuno mukomanashi, murume akabva azotanga kuita very serious. Zvituko zvake zvinorwadza kane, anondituka zvinyadzi, anonditukira amai vangu. Zvaizvezvi akatobva mukundituka weekend yadarika iyo akati amai vako ihure. The reason as to why akandituka kuti amai vako ihure, munongotiziva vanhukadzi kuti kana uine friend yako kana ikakushanyira, munokwanisa kuzoti paya pakuperekedzana hakusi kunzi mune muchimbopfurirana zvakashata, but mune muchitongonakirwa zvenyu muchiita makuhwa. Saka ndakabva ndazoperekedzana nefriend yangu, then ndokubva tambomira zvedu muroad tichiseka paya. Saka ndakasiya chipoto pamoto chainge chiine mvura yainge irimo, ndichiti regedzai nditotanga zvangu kutoundura imwe huku iyo yavainge vatenga. Pandakadzoka mukomanashi, ndakasvika munhu azvichekera huku yake, aundura huku yaiya, atocheka huku iyi, atoigadza pamoto. Ende chakandirwadza ndechekuti huku iyi akazoigadza pamoto zviya zvokuramwa zvokuti akatongobika huku yacho yose that very same day nekuda kwehasha dzake. Ndakati ndichidzoka mumba ndikatoziva kuti zvandakanganisa murume unosvika uchimunyengerera. Ndakatosvika paya nekutoseka ndichitoti sorry murume wangu, mudzimai wako unomuziva kuti anoda nyaya. Ndanga ndichiudzwa nyaya dzaamai nhingi paya, ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda murumewo achadawo kunzwa .com randainge ndabatiswa. Murume mukoma akabva angondijinyura ndokubva atanga kundituka. Ndakatukwa mukomanashi ndikanzi hauna kurayirwa, dai ndikuda kutofunga kutoridzorera kumba kwaro, handisisina kana basa naro iri, nekuti mwana wehure akangofanana naamai vacho. Amai vako vaiva hure, newewe uri hure. Ndosaka uchiti kana ukabuda muno mumumba unokanganwa kuti une poto yaunenge wasiya wakagadza, unofungidzira kuti dai ndanga ndiri umwe murume ndaiswera ndichimirira matakanyanya akapusa kudai. Kuroora hure mani, I am regretting right now. Ndakazvirorera zihure rangu rinongofamba richingozhadambura makumbo nyika yose, richingokwiriwa nenyika yose. I am regretting mani. Apa aitaura mukoma achiita kudanidzira apa pamba patinogara, dai kwanga kuri kunzi tigere nevanhu vemuno muSouth Africa vasingazivi Shona, ndaingoti vanongofungidzira kuti ari kupopota, but you can just imagine kuti pamba apo pacho patigere tiri vanhu vekumusha. Saka kana ndichitukwa kudaro, munhu wose anenge achizvinzwa, ende zvinondirwadza kuti saka vamwe vakadzi vane varume vavo pamba apa patinogara, kana vachinzwa murume wangu achinditi inini ndiri mai zvabu, ndinongofamba ndichingozhadaburira wose anenge achida kutendekera chinhu chake pakati pemakumbo angu, hanzi handigone kuramba. Saka mashoko awa anondidzimba mwoyo. Worst of all, apa pandakazovabvunza kuti naiwe kozvaunoti amai vangu ihure, amai vangu unoreva kuti wakambokurura bhurugwa ravo here? Akati mai vako havanetse kukwira vaya. Saka audio yacho ndakairekodha, handisati ndatumidzira kana amai vangu audio iyi, ndakangoirekodha mukoma ndikazvirekodhera on my chat. Saka ndiri kungoti
kana kuri kuzonzi ndikazofunga zvandinenge ndafunga kana ndikabatwawo ndichihura ndizvozvo ndichabva ndazongoplaya audio iyoyo ndobva ndati saka kana pakadai so maida kuti ndinge ndichiita sei, ndiudzeiwo muri yeZimbabwe kana pakadai so mafeelings acho ekuti after murume akutuka achikuudza kuti amai vako havanetse ndakavakurura bhurugwa ihure remunhu, saka mafeelings acho usiku anenge achifungidzira kuti anozobva pai, because that same night paakandituka mukoma takazoti tava mumachira, munhu ndo paakazonditi zvinowanikwa, I'm very sorry, njani ndiregerere mukadzi wangu, munhu ndokubva atoti karamata kwava kutotanga kutorarana neni paya, but I was very dry on that night nekuti pain yandainge ndiinayo, pain yacho yainge yakanyanyisa, and iye anobva andi-accuser kana akanzwa kuti ndinenge ndiri dry, since ari munhu wekuti haana nguva yekuti anombozvipawo yekutamba nemukadzi wake, anongoita zvinhu zvake muchipitipiti achitongoda kutoita bonde newe same time. Saka akabva ati saka the reason as to why you are dry inhau yekuti pawabuda paya maybe pane munhu atokujuma. Ndakabva ndatanga kuchema mukoma, ndakaridza mhere kuti izvezvizvi chinhu chako wakachinyika mandiri, but une that authority yekuti wava kunditi izvezvizvi pandabuda pane murume wandatomborara naye, how cruel is my husband. Mukoma, ndo zvandiri kusanganawo nazvo izvi mumarriage yangu. Kana ndikazonzi ndahura naye ndingazonzi ndiri munhu akashata here. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindionesawo kuti pakadai ndopafambisawo sei. Marriage chaiyo ndaitoda marriage chaiko, but ndava kuona kuti zvava kuita sekunge zvinondiremera. Ndaneta nekugara ndichingotukwa nemurume wekuti kana ava kunzwa nzara yebonde anongozviudza kuti anongouya pamusoro pangu oita zvaanoda neni, achingoburukapo anenge ava kutokuudza zvake zvinotorwadza. Please assist me, otherwise ndinokwanisa kuzongomuka ndakafa mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi murume wangu anonditi maizhabu. Pakaipa kuseka nhamo kunge rugare. Hanzi murume wangu anonditi maizhabu. Zviriko here izvozvo vedare? Zviriko here? Kana kwenyuwo zviriko? Kana uri murume uchitukawo mudzimai wako uchimuudza mashoko iwayo ekuti amai vako vakangofanana nehure mubhawa rinotengesa muviri, havanetsi kurara navo, what will you be thinking at that time? Zvekare kana uri mukadziwo, kana uchisangana nemashoko iwawo mumarriage mako, please come to my inbox and tell me what you feel. Hanzi inini ndava kufunga kumuhurira so that ndikwanise kuburitsa pain yandiinayo mumwoyo mangu. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadii mukomanashi? Inini ndiri mudzimai ane makore 39 years ekuberekwa. All of a sudden mukoma ndopa zvakatanga last year. All of a sudden ndakangotanga kungonakidzwa nebonde. Zvezvo zvekunakidzwa nebonde zvisitombori normal at all. Baba vekwangu mushini wavo unoshanda, havana kana problem, but semunhu ati kurei unongozivawo kuti isusu kavanhu tinenge tava machuwa, tinenge tava kumhanyidzana nemadevelopments. Ivo baba vakazotowanawo mukana wekuitawo zvimari vati kurei, saka ivo vava kumhanyisana nekuti vange vachigadzirira vana ava vatakazvara a better life. Saka nguva chaiyo neni havasisina nguva neni sezvavaimboita makore adarika avo museri, ende ndo zvava kundinetsa kuti ivo baba pavava kuita slow down, inini manje ndava kuita pick up, ndava kumhanya 120 kana kusvika kuma 180 chaiyo kilometers an hour. Ivo baba vava kuda zvavo kufambira mu 60 kilometers an hour. Ivo baba ndingangoti musi wavanenge vazvifunga, kana vakangokupawo 2 vanenge vatova tova tamboitawo zvimazuva tova tazopamhana. I'm not saying kuti vane problem baba, sikarudzi yavo inotoshanda more than enough, but inini manje chikara chandava kunzwa mukoma hachisistombori normal at all, and izvi ndo zvandakazoita. Saka
isusu patakazovakira isusu padhuze nemamwe mastudent accommodations, kunyangwe izvezvi baba vanga vatori bishi rekuti kumwe kune stand yedu tikasike kuvakako so that tinge tichizomisa marooms tobva taita student accommodation ikoko as well, because ndo zviri kutobhadhara. So mukomanashi, pamba pedu pa next door pacho apo paneka student accommodation pane umwe mukomana uyo aiwanzo kundidownloadera mamovies, saka aiti kana andidownloadera mamovies epa Netflix andinenge ndichida kuona aya ema-Indians, ndaibva ndazoenda ndoobva azondikopera, ndobva ndazoswera zvangu ndichiona semunhu asingaende kubasa, anongoswera akazvigarira pamba apa vana vangu mukoma vatoti yarukei. Saka there was one day ndakati ndaenda kumba kwake ndokubva anditi pindai, but mazuva ose awa ainge asingamboti pindai, aingotora USB then obva apinda murumu make obva andikopera obva andidzorera USB. Musi wacho iwoyo pamba apa paanogara painge pasina vanhu, painge pangori iye noumwe musikanawo ainge akatovharirana nembinga yake. Ndakangoona kuti iyi imbinga nezimotikari iro rainge rakapakwa panze, so ndakabva ndapinda muya ainge akatozvambarara zvake pambedha, ende akazvambarara pambedha ainge akapfeka kashoti zvekuti nhengo yake yakazotodongorera, ainge asina mini brief mukoma. Saka izvi zvakabva zvazonditora mwoyo, but ndakabva ndaita sekunge ndainge ndisina kana chandainge ndamboona, ndokubva ndaenda kumba. Ndakati ndaenda kumba mukoma, mwoyo wangu wainge wangova paari mukomana uyu. Ndo patakabva tazotanga kutaura, ndichingomubvunza mibvunzo nhando ndichiti hazviite here kuti unditumidzire mamovies awa paWhatsApp. Akaseka akati kana mamovies awa ndimunoona kuti mamwe acho ma2 gig, saka hazviite kuti ndikutumidzirei. Akabva ati hamuna here zvimwe zvamunoda? Ndikati kuda kunditumidzirei? Akabva anditumidzira mavideos ebonde. Akati ko izvi hamuzvidi here? Ndakabva ndaita crazy ndikati iwe mwana iwe unondipengesa, kwangu kuno ndafa nenzara, saka regedza kuramba uchinditumidzira mavideos iwawo. Akangoramba achingonditumidzira mukoma, achinditumidzira kusvika ndanzwa kuti ndainge ndaparara, but all of a sudden mukoma akabva azongonditi zii, ndokubva all of a sudden akabva azongoti zii, ndokubva atanga kundiblutika. Ndikabva ndazviona ava kupota achipinza kamwe kamusikana, saka kamusikana aka kanongogarawo musame street iko kamu form 3. Ndikatoziva kutoti vanhu ava vanodanana. Mukoma ndakaita chivi, ndakasvikapo pamba pavo one day ndakatopinda nezvivindi zvekutoti ndaida kutongoti kana ndikasangana ne-any personal item of his ndobva ndatongochitora. Ende pandakapindapo pamba pavo mukoma ndakatonzwa iye naamai vake vachitotaura vari mudining, saka havana kundiona. Lakiwo imbwa hadzina kana kutombogaradza hukura. Ndokubva ndapota kuseri uko kune garden ravo, because vanoita zvekutengesa mavheji. Ndokubva ndangoona paine zvipfeko zvainge zviripo pawire pipe. Ndakabva ndangotora mukomanashi, ndikatora chipfeko chiya ndikabva ndangoti mubra mangu ka, ndokubva ndazononoka. Then ivo amai vakabva vazobuda, ndikangobvunza zvandainge ndichibvunza. Ndikati ndichazotuma vana nemari, ndikudawo mavheji. Vakati ndokutanhirai izvezvi here? Ndikati no, ndichazotuma vana. Saka pamba apa panogara pachingopinda vanhu vakati wandei, vamwe vanenge vachiuya kuzohodha miriwo yavo, vamwe vanenge vachingotengawo muriwo. Saka ndakabva ndaenda ndokubva ndazopa vana, vakabva vazoenda vakanotenga muriwo ndokubva vadzoka. Chipfeko ichi pekutanga pandakachiba ndakatoshaya kuti ndinochidii chipfeko ichi, but ndakangozviita out of jealousy negodo. Ndo pandakabva ndazoenda kumaprofita, iwo akati kuuya awa. Ndakati ndaapproacha umwe muprofita wandainge ndakangonzwa nembiri muno mugweru kuti muno mugweru kuti chese chaunenge uchida kwaari as long as wakabata mari, kunyange ukamuti ndiurayire nhingi, iye anotokuurayira munhu iye as long as wakabata mari. Kunyange iwe uchibva ipapo, mhandu yako ikasvikawo ipapo, anotoiudza mhandu yako kuti nhingi uya zvaunomuona atobva pano achida kukuuraya, unoda here kuti ndinge ndichikuitira go back to sender? Saka mishonga yake iyoyo yaanenge akugadzirira anobva aishandura zvekare, obva akuitira
go back to sender. Ndakasvika kuya mukoma ndainge ndakabata $200 ndokubva ndataura chokwadi changu. Maprofita awa vane mwoyo wakashata because ndakati ndamuudza nyaya yangu akabva ati munoziva amai imi handina kana kumbogara ndakakufungirai kuti muri pakati pekufa nenzara, ko makadii kugara makandiudza kuti munofa nenzara ndakakukutsai inini? Ndikati no, sandizvo zvandiunza pano, inini ndichuya pano inhau yekuti mumwoyo mangu ndinewo wangu wandinaye uyo wandiri kuda kuti azopota achindigutsa, not imimi madzibaba, because ndinokuzivirai unhu hwenyu kuti muvakadzi vevanhu hamubvi. Iye akabva ati mari yenyu hongu ndiri kuzviona kuti mune mari yakawanda chaizvo ende zvinhu zvenyu ndinokwanisa kukuitirai, but kuti munge muchifadza mweya mutsvene munofanira kuti munge muchifadza first nhume yamweya mutsvene iyo yakatumwa kuzosunungura vana veZimbabwe. Ndikati muri kuzama kuti kudiiko nhai muprofita? Ivo vakabva vati munofanira kutanga mavaka bonde neni. Ndakamboramba mukoma ndokubva ndadzokera kumba ndaramwa, but ndakabva ndaona kuti apa secret yangu iyi murume uyu kana ndikaramba kurara naye anokwanisa kuzondi-expose. Ndokubva ndazodzokera kuya ndikati zvino tichararana kupi? Mukoma takangorarana muzvitombo imomo. Kati tapedza kuvaka bonde madzibaba vakabva vazondipa minamato yandaifanira kushandisa. Saka mashandisiro andakaita minamato iyi zvandakaita ndezvekuti ndakanzi ndisati ndageza paya pandinenge ndichiri netsvina ndinofanira kutanga ndazviwaipa nebhurugwa remusikana uyo wandainge ndakamaka. Kana ndapedza kuzviwaipa ndobva ndageza, but handaifanira kuzozvigeza nemvura kwemazuva 3 kusika rudzi kwangu, ndaifanira kungoshandisa bhurugwa rake. Ndozvandakaita. Ndakati ndapedza kudaro mukoma chipfeko chake ndakabva ndazotsvaka painge paine mharadzano, ndopandakangoenda ndikanochisiyawo ipapo, but ndakafamba mukoma, ndakatofamba for a very long distance ndichibva kulocation kwedu ndichiitira kuti musikana uyu asazongokaruka asangana nechipfeko chake. Hamenowo kuti chipfeko chake kuti pane akazongochitorawo akachirasa here kana kuti nanhasi uno chichiripo pamharadzano dzenzira. Hamenowo ikoko ndakangonochisiyawo ikoko kunze kwainge kwava kuda kunodoka. Ndokubva ndazokwira kombi ndikadzoka kuno kwandigere. Ndakati ndadzoka kuno uyu mukomana uyu ndakabva ndanzi zuva randinenge ndichida nezvake ndinofanira kuzvigeza nemunamato uyu ndoregedza kuzvipukuta. Ndobva ndaenda kurumu kwake. Ndo zvandakazoita mukomanashe. Pandakaona kuti pamba apa painge pasina vanhu mushure mekunge ndaenda ndikanokumbira mamwe mamovies akandidownloadera mamovies aya, pandakazodzoka ndainge nditori musvo zvangu. Ndainge ndakangopfeka dress rangu refu, but mukati ndainge ndisina pendi ndisina kana bra. Apa ndainge ndakaita kakutota because ndainge ndazvigeza nemvura iya yemunamato. Iye akangonditi achingonondiona kudai ndakabva ndatoona ava kutotanga kutozvibata-bata sikarudzi yake achirakidza kuti ainge afadzwa nezvaainge aona pandiri. Ndokuzotosika kwatakazoita bonde ini. Mukomana uyu ndinomuda nemwoyo wangu wose, but dambudziko riripo nderekuti inini ndiri kumushandisira minamato nekuti patori nepamwe pekuti anototi kana akarara neni anongonditarisa kudai obva ati asi takatanga kudanana hau chii chakaitika kuti inini newe tizosvika pakudanana because of your age? Handina kana kumbogara ndakatarisira kuti ndingazorarana nemunhu mukuru akaita sewe. Saka anoti kana andibvunza izvozvo ndinobva ndafonera madzibaba. Ivowo madzibaba vava kungonditapa madiro because vanoramba kundibatsira kana ndisati ndarara navo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi madzibaba vanongoita zvavanoda neni because minamato yavo inoda kuramba ichingorinyuiwa. Zvakangooma hazvo veduwe, asi ndo message yavo iyo yavakanditumidzira vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section.